Good afternoon. Today is Thursday, and we welcome you, as usual, to our National AIDS Council HIV and COVID-19 webinars. Just this past week, actually beginning of this week, there was an article in the media where we heard that officials from the Ministry of Health and Childcare actually appeared before Parliament, and at this appearance it was noted that drug abuse is reversing the HIV and AIDS interventions, as well as HIV progress that we have made as a country. And today we would want to explore more around this issue. We would want to look at the issue of drug abuse. If it is affecting these interventions, we do know when we are looking at people who live in the streets, that's where drug abuse is actually quite rampant there. So I have John, who is not new, on our webinars, as well as Lovemore. John Lovemore, ndokuchingamidzika kuno ku National AIDS Council kwamayazotaura nesu muchitaura nemhuri yeZimbabwe. Ehe. Kunge makatsamwa kunge makatsamwa tuto understand. Muruto understand. Kuti mutaura nyaya dziri kuenda neku anditika ndoda kutanga newe John kuti umbotitsanangurira iwewe nhoroondo yako. Ndoziva last time wakambotiudza pichana, but pano vamwe vari kutanga kuona John kuti tinzwa kuti John zvakafamba sei kuti John azopedzisira akugara mumastreets. Inini hangu ndakabva kulowa gwero 2010. Ndoda kuti unyatsotaurisa John. But ndakagara mutaundi kusvikira izvezvi. Ndakafamba kwese hapana wasaziva. Kana uchiti hapana kwausingazivi uri kureva? Kumutare kwese ndokuziva. Saka ndakagara mumastreets. Chii chakaita kuti ubve kulowa gwero uchiuya kuzogara mustreet? Nakuti ndasina vabereki. Vabereki vangu vakashaya. Ndaigara nemunhu aitubatawo kawati kusaiti kwangu. Aidi? Aindibata kawati kusaiti kwangu. Akubata kawati? Ndokuita sei ikoko naIjohn? Ndishandisa mabasa asiri zira rangu. Saka ini ndazoona kuti kutiza tori nayo. Waitwa mabasa akaita sei John? Mabasa akasiyana siyana. Saka ndatoona kuti kugara ndega zvinani. All right. Lovemore, iwewe zvakafamba sei kuti uzopedzisira wagara mustreet? Iwewe ndaigara namainini. Mainini mukadzi wababa? H2. Saka ndisinganzwanani padhina ingoitirawo zvaida nini ndaidawo zvangu zvindaida vasingandiitire. Saka ndakatongoona kuti apatiwirirana ndatotangoitawo izvi kutengesa. Ndokundakatanga kusvika kwaMutare chitengeso dzimwana ndasvika kuno kwaHarare. Waibva kupi? Ndakagara kuno Mozambique. Namainini maiva kuMozambique? Saka iwe uri muMozambique nerewe? Saka wakauya kuno kurini? No, ndakauya 2004. Une makore mangani? Ndine between 9 years. 9 years. Ko mutauro waizvifambisa sei? Mozambique mamuri kupi? Mamuri kunotaurwa shona? Wakazvifambisa sei kuti uzogona shona? Imbeza boda timber. Pai? Imbeza boda timber. Shandisa pena ronga road. Aha. All right. Saka kumba vari kuziva vakazombokutsvaga vari kuziva kuti uri kupi? Hausi kumbofunga kumba? Ndotombofunga hangu mari chete subati. Because kune munin'ina wangu akasara. Saka ndotombofunga. Wane makore mangani uri muZimbabwe? No. Ane 15 years. 15. Wakabva une 10? 9. Saka wane 24 years. Izvo zvizvi. Ndedzemashuwa here idzi Lovemore 24 years? Sure. All right. John, ndakudzoka kwauri. Imuri toita kunga makatorohwa udhara imi. I'm sober sense. Nasi uri sober sense? Tori sober sense. Sober sense zvinorevei kuti sober sense? Hapana chendambondabata in track. Zvanhasi. Asi uchazobata zvako?
ya kunge mari yacho ndewana aha ndozvinotofambisa funge zvimwe zvakawandisa ndisi. Alright. Ndoda kudzoka kwauri John, ichimbotisanangura kuti iwewe zuva rako rakamira sei kubvira pakumuka kuti tizosvika patime yekunzi kurara. Ndoda kunyatsondirondedzera kuti iwewe zuva rako rakamira sei. Inini pandomuka makuseni ndotomuka ndichitofunga zvangu zvekutoti ndonobata mari yekuti ndidhakwe. Ndadhakwa zvangu zvinhu zvese zvezvaisi kwandiri. Zvafanana nekutoti tosangana nevanhu vakasiyana siyana mukudhakwa, because patodhakwa isusu hatidhakwe nematrucks akafanana, todhakana akasiyana siyana. Saka kuti kumuka kwako uri kungomuka kuti uzodhakwa? Aiwa ma unomuka uchitei? Kutomuka hapana ndikaita semutaundi, hapana chandoita. Saka mari yacho muri kuiwana kupi yekurarama chaiyo chaiyo kuti uzoti kudya titone vanhu vanototilavhawo. Muna vanhu vanokulavhai? Vanani? ndikazovaziva kuti ndanani but vanhu varipo vanenge vachitotilavhawo. edu mumwe anogona kungoshanda kucherehwa mvura apo inondokupawo dhora. Mumwe anogona kushanda moti yangu yapera petrol da kuenda pasevers apo tautomupusha pamwe pasave station. I love moneslenga. Takaenda pamwe tosvika patoto pamwe ada kutoisiwa petrol pamwe akutotisirawo $5. Wow. Pamwe zvedu zvatoita pamwe tiri 2 tautofunga kuti saka joni tiri $5 kaplus dhora tambotumwa mvura paya toita sei ene tombona tanga tadya sadza. Sadza munotenga kupi? Apo pamomza. Momza apo kona I love more. Apo pamama shagwa. Alright. Vari mutauni? Totoendawo kusadza. $5 yaya pamwe ngetinokwanisa toplan totoraore atingobatane nepakati tingoite zvatinoita hafu hafu takutonoitawo hafu hafu ndopatinozokwanisa kutsvaga kana dragi takutotandara kunenge kuri kuaraidza nguva. Saka urikuti zuva rako rese love more kungomuka then mumirira kuti pachava anouya kuzondibatsira achangondipawo something then kana chauya. Saka zuva renyu harina plan? Harina plan yenti chero zvaitika panguva yegozuva racho rese unogona kusawana kana kuwana. Tochitarisa isusu pakuti nguva dzekurara munorara kupi? Magumbeze kana izvizvi kuti hembe dzekuzoti ndakuchinja idzi hembe dziri kupi, magumbeze ari kupi? Ndoda kutanga dzako iwewe ndozoenda kuna John. Inanga ndina wardrobe street. Wardrobe ndini. Kana uchiti ndiwe wardrobe uri kurerei? Zvinhu zvangu zvese zvinenge zviri pandiri. Saka bhegi rako riripi apo? Ritori pandiri panapa. Papiko ndozondakatopfeka izvozvo. Ndodzega dzawinadzo idzodzo? Kunge chandisitorina chendatorongosiya chete panapa ibhachi but umwe ranga risingatofanira kunge richisara bhachi iro ndogona kungosvika ndichirishaya. Handina wardrobe mustreet. Wardrobe mustreet ndini. Ndiwe saka wakuda kuwacha ichocho wodii manje? Ndinotongobvisa ndotowacha wosara wakashama? ndokwanisa kupfeka bhachi rasarero. Kokuzasi ndemamwe matrausi. Wakavirikidza ipapapa? Tone 3 mamwe matrausi. Sanogona kubvisa 1 nombowacha ari. Sanombowacha kana 2. Kogumbezi kurara watauna unorara sei? Gumbezi ndini penangofunga ndopa ndinorara. Usina kufuga here? Penangofunga ndopa ndinorara. Pese padheni pangu. Namwe ngangosvika magedhi apo ndikangona kuti panoita kurara ndinaiwe ndopanorara ipapo. But time dzeko pakunenge kuchinaya paya kana utomboti muna June July chando chichinyatsorova chaizvo chaizvo munoita sei? Na June variko vamwe vanotirangarira vanogona kutongoti igiro magumbezi kamwe kacho tikatoona kuti chinhu chakanaka ichi inini handina wardrobe
zvandisina ngodrop mustreet ndisina pekuchengetera ndogona ngochitengesa finish ende for sure ndotochitengesa wosara usisina futi ndosara ndisina ndotenga chinhu chinonge chichiendera nini kana jaketi hombe rinoona kuti ndikangorara paanything ndongozvifukidza ndotorara mangwana ndikamuka ndinetse pekuisa pekuchengetera udi zvinhu zvokuzoti wakuzvuzvurudzana nazvo uchienda kupi kana kuuya nchiti momzi ndichengetere ndozotora mangwana ndakuda kurara futi zvinozonetsa John iwewe unozvifambisa sei panyaya dzekuti kurara usiku hembe dzako zvinofamba sei padorara mazuva ano ndeapo panonzi paGhost House ndo pandorara takatowanda ndezindeka but kubirwa hembe unotobirwa saka inini hangu banditenge hembe dzekutengera vanhu ndongotenga dzekupfeka dzangu kusvika yabvaruka maya ndatotenga kana 2 matrauzi ndoziva kuti ndikawacha 1 nhasi kunosvika mangwana iri rinenge rakachena ndochinja nechina ndoroesa mukati ngatichienda isusu panyaya yedu yataunganira panapa muri kunyatsoiziva nditi yatawira panapa nyaya yemadrugs mumastreet yakanyatsokumira sei ndotanga newe Love Mo titsanangurire nyaya yemadrugs mumastreet yakamira sei uye yakakura sei inini zvinodhaka vanhu zvakasiyana siyana because ini ndakamboitawo drug dealer. Wamboita chi? I'm drug dealer. Drug dealer? Uchisupply madrugs? Yes. Okay. Zvinoitika nezvekudai munhu ane chinhu chaanodhakwa nacho. Kune ngoma broncli and ngoma chi? Ndo broncli. Kune mapiritsi, makabi. And kune iro ravanoti inonzi ndogukeri. Notanza hararisi. Crystal meth. Crystal meth kune mutoriro futi. Mutoriro wakasiyana neguka here? Zvakasiyana. Mutoriro chi? Rimwe drug. Rakaita sei? Izireki kadiki so. Kari kapiritsi? Akasi kapiritsi. Ndike white. Afana like ma lines. Ndingoderera zvangu asi malines Love Mo ndoda tonyatsotisanangurira tinyatsanzwisisa madrug ese ari malines ndochi amwe so anoitwa zvekuiswa like pafoni oita ikupara so kugadzira malines sniff like nemari nechi zvozotende chizonerawo mustreet imomo. Okay, haisi cocaine iyo? Haisi? Oh, all right. Malines, guka, mutoriro, mapiritsi. All right. John, iwewe zvakamira sei mukuona kwako iwewe saJohn nyaya yemadrugs wanzwa ataurwa naLove Mo? Love Mo usarareka ipapa. Anaurara ndiri handisi action because handina zvinambondaita. Wausi action nauna hausati wabata madrugs hausati wanhingirikira nhasi? Hazai. All right. Rega timbodzwa kuna John ndozodzoka kwauri. Batichi ndati iwewo mukuona kwako dambudziko remadrugs rakamira sei mumastreet? Dambudziko dambudziko rangu paguka apo vanhu vaparara. Chichi vamwe vandiri kuona vari kuropa vanhu vari kuita zvakasiyana siyana nenhau yedrug. Nyatsokutiudza vari kuita zvakasiyana siyana zvipi? Bira vanhu nekuropa. Kaisu John toda kutonzwa. But mimi mune muripo mutaundo. Rini ndiri murimi handomboitawo. But aiwa Kristo ndo randiri kuchema naro zvangu kuti Kristo vanhu vanorova brain dzavo dzakaipa
because ndinavo vandogara navo vanotoita zvinhu zvakaipa zvinenge kubira vanhu zvisinganzwisisike. Mamadrugs ari right but Christ mamwe madrugs ari right but Christ rakumberi haisi right because iri kuitisa sei iri kuitisa sei irishoti munhu azoiti zvisizvo zvisiri right zvisiri right. Kana uchiti zvisiri right uri kurevei munhu arova drug ranogona kugaira nahora zvisizvo uye kana tatorirowa tisino shamwari bozi anenge akuzogati nini kumbira pamwe pfungwa dzake anenge akutotida kumuuraya sanogona kutondiita enemu yake kana inini kutomuitawo enemu yangu ipapo tendisingachawirirani ipapo but tisatarowa mazinhu so tenditowirirana bobo tikangodzimara tarowa mazini iwo love wati iye zvino hausi kunyatsoita active nokuti hausati warova. handina zina ndarova because inini hangu social inini ndorova mazina acho ndega hangu. Unorova wega mazina ako? Ndega hangu hari. Toda kunzwa mazina anorova na love kuti ndapi? Inini ndorova ngoma mbanje. Ngoma wati chizvia Hondoya wati Bronkley? Church. Alright. Ko John iwo unorova chi? Nini mbanje netukiza nendapo. Tukiza ka whisky? Ndikamwa ndofunga friends angu nenda kufara. Saka iye zvino muri kutoona kuti hazvisi kunyatsoita nekuti hamuna kurova. Because inenge zvatopinda muropa. Wati love more wati wanga wakatorara? Ndakatoraro ndikatombosvike ndimuke ndombotsagomari. Alright. Ndo pawazouya kunoko? Ndopita zosongana nevamwe. Ndopita uya kunoko. So normally unorova nguvai? Unorova nguvai madrugs ako? Per day? Ndina time now. Saka nhasi wanonoka nei? Imari chete. Imari chete ndandisitori now. Ko John unorova madrug ako nguvai? Inini? Chero pakuseni as long as ndingone mari inokwanira madrugs. Saka nhasi mari ndo iri kunetsa? Inini yangu ndatomborova mbanje. Andirambe pati. Warova mbanje nguvai? Eri ngamoni. Saka ndosaka usiri kunyatsogona kutaura here John? Because iwe ndokuziva uchinyatsotauра ka saka nhasi ndazomwa bhiya akandopa ndinda kutaurisa full blast. Saka hausati warova tukizi yako? Ndoda kutarisa inini kuti madrugs aya haana kuchipa. Handiti? Mari idzodzo muri kudziwanako? Love mu? Madrugs aya? Madrugs aya vamwe wacho akachipa. Mari? Vamwe wacho anoita $2.50. Vamwe wacho $5. Saka $5 kuchipa ikoko? Kudhura ina $5. Kudhura ina. Hakusi kudhura? Hakusi kudhura. Pazuva mari yacho mune maiwana kupi? Munowana mari pazuva? Zuva redu harina kuti unowana mari. Ndokonongoba ndakutobuda pamwe ne$20. Saka ndatoshanda. Ningwaipuwa nani $20? Nana $20 ini? Chero as long kuti ndabuda kunoko. Pamwe ndane $20 ndatoshanda. Watoshanda? Saka unogona ngoya munhu ndotaura kuti kana ngomota yakasviba gezi akamota. Ndakutomugezera mota. Pamwe akutondipa $3. Ndakutofunga unotenga hafu yangu yengoma $2.50. Angusati. Asi haumbonzwa uchiti but mari ndogona kuita zvinhu zvine musoro nayo than kuti zvine musoro wai kuchengeta $5 pa $5 here. Kuchengeta $5 pa $5. Asi. Hazvina musoro.
zvine musoro but haichengeteki. Why isingachengeteki? Ndiyo yega ndinayo. Saka chengeta kawotsvaga futi imwe $5 yotoita $10. Aiwa haichengeteki. Why? Munhu ane 1000 haafa akabvisa $1 pa 1000 taakupe dola iyoyo. Ndokudza kuti ndina dola riri. Ndo zvandiri kuti iwewo salavhu mochidzidzwa kuti kana une $5 yako haubvisi $5 yako. Ungoti wandina wochengeta $5. Inobva because ndo yega ndinayo. Because panokutoita 1 hour pasina kuuya imwe. Saka ndokaenda kaichengeteri. Kutenga zvinhu zvine musoro senge chikafu. Chikafu ndiripedza nacho ndakuna munhu anoita drug asati ambodya chikafu. Chikafu nenguva watodya. Azitoite kuti munhu anotanga kushandisa drug asati adya. Hakuna. Alright. Iwewe John, madrugs uri kumawana kupi? Mari yacho yekutenga unoiwana kupi iwewe sa John? Isusu mukona zvatinoita totamba chero gambling. Everything chinongoitisa mari chete. Isusu totopinda ipapo. Pane zvinhu zvakawanda zvinoitisa mari, zvimwe zvacho zviri illegal ka John. Unokwanisa kutorwa nemunhu kunze handetorova munhu ndokupai mari. Tinorova munhu? Saka ndo mabasa acho ndikutaura. Muno muHarare kamunzika notoitwa zvinhu zvakasiyana siyana. Saka wakatomboenda wakanorova munhu kuti mukapuwa mari? Ndirambe totombotorwa nevanhu vanenge vanetsawo nevamwe wavo. Ndichida mari. Isusu tichingoda mari yedu chete. Isusu zvinhu zvedu kuti zviendeke mari. Kana tiri mustreets pasina mari hapana. Hamuna basa kuti ndaitei chero zvandaita? Chero kanzuraya munhu apo unomuti ndinomuuraya. Hamuzourayi? Saka pamune muchirova munoziva pekugumira here? Totoziva ko tikasvika tikasamurova tobva taona rwedu. Totongotaura kuti chatipe mari yedu chete. Satifambire mahara. Kwamune matumwa ikoko? Vanhu vanotumwa basa ratinoita isusu ndokugeza mota chete. Kugeza mota? Zvinhu zvinozouya tiri pakugeza mota. Alright. And ndiani anokupai madrugs aya? Madrugs pane vanhu vanototengesa. Vatone mota. Saka ndikanipa nebhesi raanotengesera. Iwe wakambotengesa? Waimawanepi? Ndemahodha nambari. Ukazoregera zvadini? Ndikazoregera. Izvo zvakazoti kuya. Chichakazoti kuya? Suzana Kreso metu. Kazobirwa. Wakabirwa? Mva wabroka. Business rakabroka ndo nyaya yako. But because tonovanhu vanotouya vachindibvunza zvinhu izvi. Saka unoda kuti zviri kuitisa vanhu mari here izvi? Vari kutotengesa? Varikutengesa nevanohodhesa vachizoritovaitisawo mari. Because vanhu vanodhakwa vakawanda. Hatisitega because unofunga nyika yacho yese yakutodhakwa. Usati ise ipapo, usati. Nyika yese yekupi yauri kuziva iri kudhakwa? Nyika yacho yese inenge yakutodhakwa because hakuna risopa. Hakuna munhu ari kuwati arisopa izvozvi. Saka utofunga kuti isusu tiri kutodhakwa? Anoti mimi. Wati nyika yese ka? Saka kana tichiti nyika yese ka ichitodhakwa uchiminzi mumwe namumwe ane zvinomudhaka. Nyange ukanzi piritsire AIDS is a drug. Lavmoka itamushi haditi. Is it drug? Sebe chinzo rinoda kutanga futi waita sei? Wacho. I-drug. Nai John, vanhu ivava vanotengesa madrugs vanouya kwamuri sei and munoziva sei? Zvinozungisa nezvi? Muri kuona chii? Inini ndikaona uyo achitenga nhasi pane munhu, samangwara nenda kuziva munhu wacho. Maiziva? Plus futi kune mafoni kamazuva. Tongopiwa phone number kana wakuda munhu wako mufoni. Ko mapurisa musi kumbosungwa here? Isusu hatidile nezvemadrugs katosungirwe. Isusu hatite. But promptly inosungisa kai?
iwe ukatenga vaimwa vasiyana nemunhu akutengesa ungasunga munhu anika 500 misa kwane mabox acho sadrugs yacho izvo zvinenge ichida kana ichisunga ini ndinika 500 misa. Saka pazuva unoda mangani mabronchi? Ini 2.5 3.5 chibhodhoro mabhodhoro 2 yes kana 3 bhodhoro richiita mari ine 11 so far $6 bhodhoro. $6 pabhodhoro. Iwe uchida 3 saka uda $18 bd. Mwari wangu John saka John love more ngatipedzeni uri kushandisa mari pamadrugs pazuva? Ini ninge yakatowanda but ndisingazoti yakawanda. Unokutodzoza kuti yakawanda sei? Because ndogona kuita half na uyu ndogoita mumwe half neuyu. Asi uri kuzoti ndaburitsa muchikwama mangu ndaburitsa 10 ndikapa John ndikabudisa 10 ndikapa Peter uchingodaro. Peter 10 wacho nogona kunga usina kuya kudaro ndobe ndataura pepe kuti basa nogona ngoya tiri 2 hainobva mumwe mangu kai hana kuibuditsa but apowa $5 katiri 2 ndopanongofunga kuti oreshanda tibatane zvaka yakangodaro. Munobva masheya here chibhodhoro chacho? Tusiyana kapa umwe hafu yake uyo umwe hafu yake zvakea kana pari pabasa takutodzoka futi pabasa iye munyange mumwe mangu ini mamwe $1 harinobva mumwe mangu rabva kuna love more. Love more wakurara here? Ndimutsiro love more. Love more ndini John kani? Ini ndakutobatwa ndakagara. Kugara kunotokunetsa? Saka iwe ndikuda kunzwa unoshandisa mari ipa chimbomira zvekurara shamwari. Mari yangu ndisina kuti ndikaikalkulata kuti but unoziva kuti mari yangu chete ngabata mari yakadai chashandisa zvakadai. 2 keys inoita mari? 2 keys inotangira kadiki kacho vanoita $50. Iwe pazuva unoda mangani? Bhodhoro choita 5 ainini ngamwa 2 zvangu $50 nendiripo mbanje ndodzandikarova zvekudai. Ndodzaunorova dzakawanda? After marova madrugs munonyatsonzwa sei? Chimbonditsanangurirai. Inini hangu side kwangu ndenda kufila safe otherwise because ndokwanisa kutoti nechivhunduka kuti ndicharova naningi saka ndikadhakwa nenda kusatya. Iwewe love more kana warova mabronchi yako aya unenge wakunzwa sei? Zvangu zvinenge zvatobhoya nesinganyafunge zvakawandisa sei. Pfungwa dzinokubata tomboti sanhasi pauri kuti hausati warova chinhu chine chikunetsa ndechipi? Chinenge chinetsa ndakagara zva ndichitofunga zvimwe zvinhu zveizvo saka panjei zveitosiya neupenyu hwako. Saka ndazodaro nesingachafungisisi zvakaita zvakawanda nyangwe panenge ndichifara vamwe ndinge ndichingofarawo nokuti uzoti vamwe vari kufara iwe wakaita wakasuwa zvizenderani saka chinoshandisa madrug hauzofunge zvakawandisa. Unombofunga ndoda kunzwa kubva kwamuri mese muri vaviri apa munombofunga here kuti madrugs aya muri kutora ari kukanganisa utano hwenyu? But hatichakwanisi kumasiya. Hamuchakwanisi? Nemhaka yei? Kutomasiya pamwe tetaendeswa kumwe kunhu kusina madrugs because as long as aripo chete ngatomarova. So haufungi kuti senge iwe uri kutaura kuti unoda zvibhodhoro 2 zve2 keys onzwa unzi whisky inopisa chiropa unozorwara ugona kana kutofa? Haizvozvo hauzozvitye zvakwadhakwa. Kana usati pauri kutanga kuti ndakunotenga unotokwanisa kutovhunduka patotakwa chete ndo paunotoramba uchitakwa unokwanisa kutakwa but unoramba uchitakwa. Saka muna basa neutano hwenyu here?
love mo tingati atisina basa amuna basa nawo because zvese zvatikuronga zvaitika pastreet anything zvangoitika. Alright. Zvinhu zvedu isusu tati kuti ziendeke pastreet zvinoendeka nemari 1 2 kunge takadhakwa ndo upenyu hwacho. Upenyu hwedu mukapuwa chanzi ndodzokera kumusha here kumusha ndomboti izvozvizvi tawana munhu ari kuti aiwa ndoda kudzorera love mo kuMozambique kunge ndakutodawo wangu musha. Kupi? Nyange ndiri kuno. Nyange uri kunoko ukavakirwa musha kunzi kumusha uko. Saka iye zvino kuti vanhu vane misha vari kurima vanotsvaga vanhu vekuti vagare pamisha yavo vachivachengetera vachita makambozviedza here kana kuti mimi zvenyu munongoti ndoda kugara mustreet? Kuchengetwa tichada because takatoona ndikunonetsa. Tichinoninzi nawo fanike nini kuchengetwa nchada. Hausi kuchengetwa, uri kuchengeta pamusha pemunhu uchishanda. Ipapo. Ndichatoda because ndakawanda ndakambochengeta. Wakazondirasisa nenzira dzisidzo. Saka zvinomangoti zvaitika ndangoda zvangu ini. Yaina ndingori nomari ndakangoitawo yangu misha. Wangoitawo wako musha. Alright. Ko John? Inini? Ukanzi ndikudzorere kulowa kwero? Kulowa kwero? Kudzokera pano ngatodzokera kunoona sister wangu namukoma chete because hapana dzimwe hama. Antivo vakatogara kumba? But kudhara kandakadzokera kunogara nasister zvesungaiti ane murume wake. Ane murume wake? Imi upenyu hwemustreet hauna kuoma here? Because wakaoma zvawo but tozosvika malevel ekutoti hatizoone kuoma kwacho. Hamuchatombozviona? Muchando meya munyatsorohwi nechando chaizvo zvokuti unoti nda kudzokera kumba ini. Mozi inini chero ndiri mumba chamo ndinorohwa nechando zvokuti ndotanga kumbofunga kuti shuwa ko munhu ari mustreet ari kuita sei? Ndati varipo vanofunga kudzokera kana varohwa but inini hangu unongoti ngachindirovea sandibve pano. Ndautoti ndajaira. Alright. Tamboti marwara munoenda kupi? Batsirana. Susu vanoida karwara tine mari tingatoibatanidza kuti mushonga wacho wani. Muri kumurapa muri kuziva kuti muri kurapei? Zvipatara hancho zvezviripo. Munoenda kuchipatara? Ndekupi kwamunoendesana? Isusu pane imwe inonzi CPD 24 hour iripo apa tuza. Taurisa John ndichatombonzwa. PaCPD apa? Iripo. Ndokwamunoenda? Plus futi mahara tokwanisa kutoita. Alright. Mukwanisa kurapwa mahara? Okay. Ngatichienda isusu panyaya chirwere cheHIV neAIDS. Maybe tisati taenda ikoko. Ndaunzwa kuti nyaya dzekudanana nyaya dzebonde idzi munozvifambisa sei mastreet? Zviriwo munhu aine wayo. Iwe une musikana? Inini? Noti musikana ndevasikana. Vari kupi? Vekupi? Vese mumastreet nyange mumarodzi. Kana uchiti mumarodzi ndevapi? Vasikana veusiku vaya? Vese. Dzimwe dzacho ihanzvadzi, dzimwe dzacho vasikana. Saka vese. Unozvifambisa sei uchiita vakawanda? Nyange wauyu anogona kutoita wangu. Wajona anoita wako? Hau? Ndinenge ndichirira pamweyo. Unenge uchirira sei? Ndine zvaari kuda pamweyo. Vanenge vachidei vasikana? Sisi. Which means madragi vaya. Vasikana vari kutorawo futi? Alright. Iwo saka izvozvi wati une vasikana hauna musikana. Une vasikana vangani? Vaerengeke because vese. Aiwa love mo todaita serious. I'm serious kuti vese ndi wangu. Sikaenda kuti kuti wauyu anotogonaita wangu. Which means kuti vese ndi wangu. Panguva iyoyo because ndinenge ndichirira. Alright. Munoenda pabonde mese? Nevasikana vase vavo?
Vese hao. Eh. Aiyo. Zingine baba pane anenge auya panguva iyo. Auya panguva iyo. Ndinotamba naye panguva iyo. Ndo zvandikura kuti pane vese vasikana vacho vakawanda vakauya 1-1 mwakayana 9 oti ndauya love more ngatiite bonde unoita here mumwe uya na 12 oti love more ngatiite bonde woita futi vese hao. Vari vanozotosvika kuzoti shamari chimbomira ndakatoneta mbomira isusu onotomudza rafu imwe nomubhowa ndopanotozofungawo kana kuenda kuna John. Alright. Hazvikurwadze kuti musikana wangu azoenda kuna John kana iwo kuti ndakutora musikana waJohn? Ani? Ndo zvaanenge adaka because anenge atoona kuti ndaudzwa rafu panguva iyo because nenda topedza nawo panguva iyo. Alright. Ko John iwewo zvakamira sei? Nyaya dzekuita vasikana, nyaya dzebonde mustreet unozvifambisa sei iwewe? Inini ndotiza zvangu. Unotiza? Ndikaona kuti ndawandirwa ndofa ndatiza. Saka vantokuwandira vasikana? Hapana. Because Harare yakawanda ndikatomboenda kukopa hapana tombonoresta. Unenge uchiresta chii? Kuresta kutozorora. Tovisa mastress iwayo. But une vasikana kana kuti une musikana? Ndinavo ini. Vasikana vakawanda because ndikabva panapa. Ndikaenda pa5 pamwe ndichasvika ndoita se ndopfimba mumwe. Saka nechingoita se vasikana pato vazosangana mai ndo pahovhiyo. Panoita hovhiyo ipapo. Kana muchiita bonde muri kuitira kupi nevasikana ivava? Papapo mai. Because maloji futi. Haisusu ndo zvandamboudza kuti hapana patisingasviki. Pese ndepedu. Tosvika pese. Pai kana mukati pese ndepedu. Izilongu panogonongoza pachagare vanhu togona kutotanga pagara isusu. Saka munongotsvaga pekuitira bonde ipapo. Saka pese ndepedu. Alright. Kunyaya dzekudzivirira bonde munoziva here zveHIV, zvemaSTI, vanana gonorrhea, vanana syphilis, munoziva nezvazvo here? Zvimwe zvacho zvakatombondirowa inini especially inini zvakambondibata. Wakabatwa ndotomboziziva izvi zvese izvo kuti zviriko zvinofanira kudzivirira so zviriko mulife. Wakabatwa nechiwe? Wakabatwa neSTI ipi wewe love more? Inini ndakamboita siki. Ukazorapwa kupi? Inini kwahead. Kwi? Street ahead. Kustreet ahead ndo vakazokurapisa. Saka uye zvino uri kuzvidzivirira sei kuti usaite siki idzodzo? Shandisa maprotector. Alright. Muri kuawana kupi? Tikwanisa kutenga manje tikwanisa kupuhwa. Alright. Ko John, nyaya dzekuzvidzivirira pabonde idzi unonzwisisa here zvana HIV? Siki ndo yakambotikuwadza nguva zhinji. Patizvezvi chabatwa nesiki. John, wati une 23 years. Wakabatwa nesiki une makore mangani? Ndachine 15. Makatanga bonde muri vadiki kudaro? Because ndatopinda mutaundi macho kudhaya. Saka zvinhu zvinotoitika mulife. Pamwe pacho unototadza kudzora uchitoona zvaunenge uchitoona ubva watongoti hazvina basa. But izvezvi ninhangu maprotector ndo pandoziva kutoti unenge wadzivirira. Musitiri tomboti bonde muri kuita munoita kangani pazuva? Because mandaratidza kuti hamuna musikana 1. Saka munoita kangani pazuva? Papo manje. Pazuva kana 3 ka 4 bo. Saka it means vasikana 3 kana 4 pazuva. Because vakawanda kana 5. Uda vasevhisa vese ivavo? Vese ivavo vechisevhisa nanjada. Alright. 5 ndo paunogumira. Ko John? Ndina chigumo wekugumira. Hauna pekugumira? Chero auya? Saka zvokuti unogona kupedza zuva rese uchiita bonde? Saka because ndakadhakwa.
Saka unenge usingatombozivi zvako zviri kuitika. Vamunodanana navo ndevezera renyu here kana kuti munozopedzisira maenda even vamazera edu vamavazi vamwe vatori vahombe sekuti tinenge toziva kuti munhu muhombe kwandiri. Saka brains yako chete romance yako brains yako pazuva zvaunofunga ndo zvaunoita. Okay. Saka mati maita vana here mumastreet? Inini handina. Ko love mo manyarira anenge anetu vana. Hauna? Zvemashuwa? Pamaizobatwa nesika pamusiri kuita bonde rakadzivirirwa vasikana venyu vese vavana vaita vana? Pamwe vacho hatisaonani navo because tetato nehasha dzekuti wakatombondikuvadzisa. Ndatombada kutraya kuita mwana. Ebe chakazondipindawo. Vanogona ndokubhana zvachose kuti handichada tokone chitambira kuno. Nemhaka yei? Vaposa kumbondiuraya. But iye ndiye anenge ada kuura here kana kuti newewo unenge wada kuura? Yose usina kundiudza kuti tinesika. But iwe wanga unesikawo futi handiwo wakabatwa naye hauna kunozadzawo mumwe? Ndandisina ndandisina ndakazoiona ndani saka ndiwakandipa. But John unoziva sei kuti love mo unoziva sei kuti ndiyani akupa siki wochiti pazuva unorara nevasikana 5? Ndotoziya. How? Inoshata. Chii chinoshata? Bonde racho? Zvese. Lavo chii chinenge chashata? Kana zvakanakirana zvinonakirana zvakashata zvinoshatirana. Saka ini ndakanzoti apa ndingashatiwa. Apa ndinakiwa ndingashatiwa. Andati iwaupedza. Wati John? Ndati ari kunyatsotsanangurirai. Ari kunyatsotsanangura? Uri kubvumirana naye? But handisi kunyatsozvinhu. Unenge wanzwa sei ipapo kuti zvazoshata chii? Sepapa tinenge tisina kudzirika pepa. Ndopatinozonzwa chava ndanakiriwa apa ndazoshatiriwa. Unonzwa sei kuti ndashatirirwa? Chii chinenge chichishatirirwa? Ndinozinzwa because something kuti munhu anesiki unoto John, iwe love more nhima dzako ko ndikunyepe. Nai John chimbotsanangurawo John unozvinzwa sei kuti aiwa pa ndo panesika? Iwe uri kudanana urara nasikana 5 vasikana 5 pazuva. Hapana kana chandakanzwa. Unotoziya kuti akandipa ndikuyu. Anzira John hapana chandakanzwa. Una chawakanzwaka? Wangozonayabata nzachi zvatanga kwandiri. Wakanzwa chii chakaitika? Ngatinda watotanga kubuda pamapundu andisina kunzwisisa. Ndopandakadzokera mashure kuti kuya kwandabva ndo andozi. Alright. Saka iye zvino muri kuita bonde rakadzivirirwa every time here. Ndikutarisa pekuti like love marutaura kuti 5 times pazuva haazosvika hake ku7 asi 5 ndo paanogumira vasikana 5. Uri kushandisa makondom 5 pazuva? Love mo zvirongo anodarika 5 iwo ne 5. Zvirongo kana anosvika 7 iwo ne 5 because rimwe rinogona kutsvedza kuita any mistake saka ipapo auzoziva pama muchataura paya kuti zveshuwa unozoziva sei kuti uyu ndiye but inini ndinoziva kuti uyu ndiye akandipa. Saka tichingotarisa hedu kungoti pazuva toti love mo anoda makondom 7 ndizvo? Kana ndikafamba ne7 8 mumangu 7 pazuva. Saka papekuti uchitenga tomboti washayiwa kwaunoawana unotonomeka sure kuti pazuva apa pasi pazuva pekuti everyday zvinhu zvekuti basa zvinongopanha kugara zviripo. Alright. Ko John unozvifambisa sei panyaya dzekuona kuti everyday uri kuita bonde rakadzivirirwa? Handina handiti everyday. Unoita mukangani pasvona? Chero ka 2 per week. Alright.
kana marohwa nemadrugs because kazhinji kacho handiti mamboti hanzi tiri kunyatsotadza kunyotaura because nhasi asati tarohwa warohwa nemadrugs wanyatso brain dzako dzakunyatsofara chaizvo izvo munozoremember here kuti ndiri kufanira kushandisa protection nokuti zviri kunzi brain dzedu turi kumberi dareza titofunga ndo pazinenge dzakunyatsodonza because pane ndotaura nemunhu nine ndatokalkulata mheno kanga zvese zvaada kutondibvunza ndisati but pane nyimbi zviri kuburitswa kazviri kutaurwa kunzi chii nyaya yemadrugs iyoyi ndo yaakuita kuti chii vanhu vabatwe neHIV vabatwe nemasika ndo Kristo ndo vanorova Kristo Kristo ndo iri kuitisa izvozvo chii chavanoita kana varohwa neKristo kunyamba inauya kuti inopedza munhu iyayi so unoona munhu ane chirwere ichipedza mwiri wemunhu iyadyiwa but ndiri kuti imimi munhu arohwa neKristo iyoyo handibati haacharara last time John waitaura kuti munhu anenge angoita kunge ari kupenga kunge ari kuita sei nayo handiti anogona kuona munhu ari kumudzingirira achiona zvese izvozvo anozoziva here kuti bonde randakuita panapa rinofanira kunge rakadzivirirwa ndati vanhu vavaya vamunotoona kunge mbuku vanenge vachitoziva zvanenge havapengi ngalaona chimbomudhuma ese achiziva kuti iyi mota inodhuma mwiri wega mufambi saka vari kuziva zvavanoita saka muri kuti vari kutaura vakaita tsvakurudzo idzi dziri kutaridza kuti marohwa nemadrugs hamuchaiti bonde rakadzivirirwa nokuti vari kunyepa pamwe imi munoita sinoda kunzwa vamwe venyu vanenge vasipo vanhu vanenge vasipo because vari kutaura zvinhu zveunzwa zvavasina kuona tutaura zvatakaona nezvatakaita imi muri kutibvunza zvinhu zvamuri kuziva nezvamakaona saka imi muri kuti aiwa isusu mustreet tiri kuzvichengetedza isu tozvichengetedza mene vasingazvichengetedza inini hangu pesina ndozvichengetedza ko vamwe shamwari dzako dziri mustreet andombodiziva nezvadzo kutoti wangu apa usaitezvo wati John ndati isusu tinototsurana pachedu toti awangu aona papa zvakazoita hazviitwe alright ko tombotarisa isusu pane chirongwa chakambouya chekuti vanhu vechirume muchikurudzirwa kunzi muchecheudzwe makamudzwa nezvacho makazvitora here izvozvo ndisingada izvozvo iwe wakadi ndisingada izvozvo unga usingadi kuchecheudzwa sei unga usingadi hapana zvinganga ndiri zvanhu zvezveji alright but unoziva hako kuti kuchecheudzwa kunobatsira chii asi hauna hako basa nazvo alright ko John wakambozvinzwa here zvekunyaya dzechirongwa ndatoenda kudhara wakatoenda uchiri kuchikoro kudhara saka wakatochecheudzwa good alright tochienda isusu panyaya yekuti muri mustreet imamo mungati kana muri kuda mataura nyaya yekuti pane kakliniki karipo apo but tomboti sewe love mohoti nhasi pamwe ndiri HIV positive kana kuti musikana wangu toda kunzwa kuti aende anotestwa kana kuti taziva kuti ane nhumbu here kana kuti vasikana even vaita nhumbu kwekunobatsirwa kwekuwana zvese zvinoenderana nezvipatara tokuchasa kunotestwa for HIV COVID-19 ikauya kunotestwa zvakare muri kuziva here kwekuenda mustreet pane vamboti vakudzidzisa here kuti kana zvese izvozvo zvakuwana unoenda kwakati nekwakati nekwakati because tinotosangana nevanhu vane mari dzavo vanototudza kuti mufana wangu enda unotestwa saka tokupa malines alright COVID-19 zvakafamba sei mumastreet yakarova vakawanda here mastretinomboiona izvo pamwe yakatibata tisingazive but inanomboiona hauna kana shamwari dzako mustreet dzawakamboona dzakabatwa necovid hakuna inakune
ko zvekupfeka mamaski zvatinenge tichingokurudzira munhu wese mamune mamaski totoma mapfeka tomasiya ina ndisina zvangu ndaipfeka but ndandisina manguva saka waipfeka ikana wanga usina wanga usina saka waipfekei ndikatopfeka ikatondidhina ndotoiisa muhomwe. Alright. Asi maiziva henyu kuti iripo and injodzi guru munyika. Alright. But handi kuti isusu tisu taitotanga kutoonera maindaneti kuti kune covid muneiwanepi maindaneti nai tine mafoni sisi totenga mafoni tobirwa saka life yacho angarumawani. Alright. Okay. Saka tombotarisa isusu takuda kuti tichipedza yedu chirongwa chedu kuti amungati matambudziko amunosangana nawo ndeapi mustreet. Takatarisa nyaya idzodzo dzezveutano, raramo yenyu, zvii zvamungati ndozva chirega kakurara naila yaungati ndo matambudziko atinawo aya. Chichemo chedu ndechekuti dai taitirwawo zvakati zvikati tikaitirwa izvozvo upenyu hwedu hungafambe zvakanaka. Inini handina because vanhu vacho ndataneta nevana vacho anongoti udze zvinhu zvakadaro zvekuti mukadai apa munobatsirikana so tokataona zvina dhoo racho rakavhawa kuti muzorivhura imi marivhuriki saka petongoti zvakangofanana handisisina panchati pangu sese ndangosiwo zvakadaro kotomboti munhu akatongoti mwari honai unoti mwako mwari honai but tomboti zvaungati ndo rubatsiro rwaunoda salove more kana kuti zvaungati izvi zvikaitwa upenyu hwedu hunganake ndezvipi? Inakusisina because zvakawanda zvatakambonzi izvukadai ini nangu handisisina. Ausisina hauchatombovimbe kuti pane anokwanisa kuitira anything akanyeperwa kutonyeperwa. Alright. Ko John mati une zvaungati ndo matambudziko aunosangana nawo here and ungade kuti kurudziro yaungati ungade kupa hurumende kunani kune maorganization anoshanda nevana kana even kuvabereki chaivo vanenge vaine vana mudzimba kuti zvigadziriswe izvozvo ungati? Inini hangu ndochema pamadrugs kuti vamwe vari kuita drug abuse kuabuse madrug ndototi munhu kana todhakwa ndianodzidzisa vamwe brain dzakaipa sepakristu ipapo kristu kristu aite tomboti pane vamwe vana vari mudzimba izvozvizvi vari kunzwa kuti ari kungotemtwa ndoda kuenda mustreet kunogara mustreet ungamuti chii love more? Uda kuti utaurire mumwe mwana ari kukuona izvozvi paintaneti apa ndasatomboya ake kustreet ngasatomboya ndatogara ake kustreet ngatodi ndatogara ake kumba sei uri kudaro? Hakusi right kunge tisingakukurudzire kustress ati zvinhu zvakangoitika kungoti every hayo nzvimbo nenzvimbo hatizongoti edu haina handiti zvinhu zvakadaro but vamwe vari kumba ndatisakurudzira ungatiuya kustress. Alright. Ko John tichipedzisa ungati kuvanhu vari mwana wechidiki akakutarisa rufunga kuti John zvari kutaura zvemustreet? Inini hangu ndikatoti kune vabereki ngavachengete vana vavo zvakanaka because sometimes vabereki ndo vanotatsira vana kuti vazofe utsenga saka mwana anotsurwa but nenzira dzenyu haikona kutorera mwana banga sesingaiti okurudzira kuti mwana azotiza kumba. Alright.
Okay, that's our discussion for today. Key message coming from the two gentlemen, particularly to other young people who might actually be considering going into the streets. They are saying, garai henyu kumba, azvinakidze kugara mastreets. Ngatigarei kumba, toteerera vabereki. Kuvabereki zvakare, kana kuri kwokuti pane hama yashaya, tasirwa vana, tovabatawo zvakanaka semabatiro atinongoita vana vedu. And they are making an appeal as well in terms of drug abuse. They are encouraging particularly young people to say, if you have not started taking drugs, just make sure you stay away. And if you are supplying drugs, crystal meth, they've already spoken about it. If you are supplying, it is a key question to you, a key issue to you to then say your conscience. What are you doing? How are you feeling? They have elaborated how it destroys life, how it has destroyed lives as well. Until next week, it's goodbye.